then akuzopika kuti inini ndini ndinofamba ndichitaura because kwakazvitwa all night chechi manhero acho chechi yanopinda zayoja mweya wakasimudzira mberi kutaura zayoja ikashamisika kuti iwe uri kuti chipe wakaedza ukasita mweya wakadini ukatonetsa kuenda kwawo saka indoti uyu akuti inini ndini ndakataura seiko inini kuti seiko inini seikataura inini nemuti wako nevana vako go in the name of God go akakata uko akati dawo ajawo vadiva vateereri Kunashe Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. yangu yakamira yakadai inini ndakafonerwa nehanzvadzi yangu ichiti iwewe wakaromba nezvinhu zvaunazvo zvaunochengetera mumba nizvo zvezvo tiri kuzvibata kwatiri ndikavati nini tete hamuoneri kuti nyaya yamutora yakakura, madini kuuya kumba tigare pasi semhuri tichionesana kana kana paine zviri kuitika. Tete vakati handiuyiko zvekuuya kunokwakarana zvinotoita sei tete zvisezvo vakazviramba. Saka tadaro ndo zvakaita kuti ndifunge kuti nyaya iyi todii nyaya iyi ndokubva ndafunga kuti zviri nani kuti ndiende kwamama tinogadziriswe nyaya iyi napaine zvandinazvo zvoudiswa pachena zvooneka. Chakanyanya kundirwadza ndechekuti tete ava vanoti pavanofamba mumasocial gatherings emumhuri ndonyaya vanenge vafamba vachitaura vanhu kuti murume uyu akaromba ine zvinhu zvaainazvo zvaanochengetera mumba kuti nekwawakaenda kupiwa zvinhu ukazvichengeta mumba zvinhu izvozvo hatizivi zvine chinangwa zvinhu zvichii. Saka ndakazofunga kuti chirege ndidini ndiuye nenyaya yacho ndo chakandiudza nyaya yacho. Saka ndapedza kutaura. Saka chinangwa changu chekuuya panapa ndechekuti kwavari kuenda kozwa sekutaura kwandakaita nawo pafoni chiti madii kuti tiende tese kwavari kwamuri kozwa kwacho tiizwa tese. Tete wakati ndatokutaurira ndo zviripo zvauri kuita zvese tiri kuzvidini tiri kuzvibata. So kuya kwandaita panapa ndiri kuti inini one ndachidawo kuti kwavari kuenda kwacho udaira kuti wauya wakagadzirira tete kuno kwavari kuenda kwacho kana waine sangoma wauya wakagadzirira nesangoma yavo kuti tizwe one kuti tizwewo kuti kwandakaenda kwacho ndekupi korumba. Also chinangwa changu chekurumba ndechii. Tabva ipapo ndinofunga kuti sekufuna kwawakaita tiende kumba kwacho pagraundi. Sangoma yacho itosvika tovhura madhoo upinda mumba sekutaura kwawakaita zvoburiswa zvinhu zvacho
zvooneka kuti zvinhu zvaunazvo izvi pachena mumwe wese achizviona. Ndokuya kwandaita. Hero kuya kwako. Hazi muri mukwera wakambinga. I'm sorry, mama. Nyaya yakamira yakadai akataura kuti verengai yanonzi verengai shona nemi yake verengai yakaromba mwana aibuda ndonzi mati indonzi Margaret Mashu sezviri pasamwa kana kuti mai maraka. Nyaya yekuromba yakabva padhimoni yakabuda pamwana. Saka nyaya yakamira yakadai so uyu Albert uyu mukadzi wake akarwara mati mwana wekuZAOGA uyu last born imba medu iri hanzvadzi yake Albert uye hanzvadzi yangu ndiyo last born uyu mudzimai wake uri apo uyu mwana akatanga kubuda dhibhoni hamumugoniba uyu kana pakakuita chechi inopisa ndiye anotaura nyaya dzekuti werengei wakaromba. Saka nyaya iyi yakafamba yakadai so uyu werengei mukadzi wake akarwara uyu mukadzi wake uyu arwara kumusoro zviri sei taitozwa kuti hazvinhu zvakaoma arwara zvokuti hamene nyama dzake dzinorwadza plus kubuda of dhimoni anomanifesta. Ndobva uyu werengei abva afonera munhingikini imwe cousin brother yedu mwana wamai wekumasvingo. Munini wamai ane mwana wake Mfundisi anoita zvedeliverance anzi anogona kudzinga madhimoni. Ndobva werengei amufonera zvanzi chi mukoma munini dai mambosvika kuno mukadzi wangu adini maigureni warwara kunoku. Ndobva munini ati orit ndiri kuuya. Ndobva asimuka kubva kumasvingo pataziva kuti tese kuna Mfundisi cousin brother yedu kubva kumasvingo ndozobatsira kuzomunamatira uyu arwara uyu aikuswera akabata kuti kuna dhimoni 1 hour achitaura. Indomuka ngatimbomire kuti dhimoni. Wezi muri kwamaba David. Ndikungoti pane mweya unodi unobuda. Wezi zvemadhimoni zvakutaura kuti mune kwamunoswera. Alright. Hatisweripo. Alright. Tikangoti pane mweya unobuda ka. Zvinotibatsira tese kuti chatoziva mweya uyu mweya wekozi here mweya wechii handizvo. Pane mweya unobuda. Saka ndobva sekuru wekumasvingo wobva wati ndakuyako. Ndobva watadzwa tese kuti sekuru wekumasvingo wadini wari kuuya kati regai tiende ndogara kuHarare regai tiendewo tinodini tinonzwawo kuti zvinofamba sei atibatsirawo kuti murora adini ana maturo apore uyu. Ndobva vamwe vana mainini true wemumusha medu vamwe tete futi wemumusha nemumwe muzukuru neuyu kuZAOGA uyu nemudzimai wake newana takasangana tese kumusha tichida kuti uyu abatsirwe uyu nebrother iyi Mfundisi uyu. Ndobva tasangana pamusha paya manheru yaya basa ratsanga Mfundisi abva anamata. Ndobva pamwana atanga kudini kubuda mweya uyu achiti werengei wakaromba werengei all night. Mfundisi uyu akatedza kumuda kuti amudhilivhe kuda kuti kunamatira zvakanetsa zvakatora time. Takatoshamiswa isi munhu wese family yese takatiripo takatoshamiswa. Alright. Chandovhunza chinhu. Aibuda pamwana achiti werengai wakaromba. Ndiani? Chii chaibuda pamwana? Ukwezi munozvaka kana muri muchechi ka mukangoti dhimoni mweya wakashata. Saka ndosata kunoti chaibuda pamwana uyu chichitaura kuti werengai akaromba. Chii? Ndiani akakutaura akaromba ifi akaromba chii? Ndiani aitaura mwana aingotaura hadi makagona kuzofona maibana kubvunza kuti ndero zvakadii akaromba chii chiri papi. hatina kumbokwanisa kuziva kuti ari kutaura pamwana ndiani. Pane nyaya yangu nyaya yangu iri pekuti makaenda kokonzentreta nechinhu chamusina kufara. kuHarare hamuna kuendera nyaya yemwana wavo vakuHarare makaendera kunyaya yemudzimai wake uyu anga ari kumanifesta ndiye akanga adaidza brother tiite sei ikaste dhimoni riri pachi but inanfoa muchapu chandakaontaura kutangoti patakasvika handiti
pamukadzi wake pakabuda mweya uchiti chii. Pakabuda zvakawanda nyaya dzemumusha musivoyo. Saka nomuda yemusika pangodikanwa kuti mubude pachena kuti wakabuda iti zvakati zvakati hakuna chinonzi zvakawanda mukati zvakawanda zikani zvakawandii totangira pane zvakawanda sei makazongotora chekuti uyu yakaroma. Aiwa inini ndiri pakuti ndio nyaya yacho yekutaura nabrother wangu yekuti inini ndinofamba ndichitaura kuti chii ndipo ndoti ndiedze kutsanangudza panyaya yaAlbert yekuromba iyi. Chatongasa kuita kamai ndikubatsire iyi nyaya itombodi nguva dzese chiri kudiwa ndechekuti wari kubudirwa uri panapa uyo neuyo waripo muende panzapo chiyera ari pani endai pana chiyera panzapo aburitse mweya wobva kutaurira kuti chirapa chii wobva aburisa kuti uri papi apo wobva kutaurira kuti chii chirapa murume uchatobata pazvichabuda chokwadi chemurume chabva chadii chabva chabuda because muna hakuna chiwanhu chinoti chinhu chinongobuda chitaura kuti ndinga wakaromba ungori hani ndiwe hani iwe uritaura kuti uyu wakaromba chiri kuti chiri muna kwese ndibere iri kuti chiri kumboti uyu akaromba chii ndiani kana ani mbuya ndimbuya ari kuya saka wamudzimu wechi wemusha uri kutaura kuti aiwa mwana wakabata zvakadii zvakashata saka unofana kutaura kuti mwana akabata chakati chakati because pamwe pacho munokwanisa kunga muri kuti mwana uyu nemudzimai uyu mudzimai haasi ropa rimwe chiri nemba saka zvomusha kwenyu zvinobuda sei pari inzwai nyaya yangu munhu wamwari nyaya yangu pakuti inini nyaya yakataurwa mumusha takawanda sefamily yekwamhasho then uyu pana mfundisi uyu aripo wekumasvingo handiti then uyu akuzopika kuti inini ndini ndinofamba ndichitaura because kwakazvitwa all night chechi manhero acho chechi yanopinda zayoja mweya wakasimudzira mberi kutaura zayoja ikashamisika kuti uri kuti chimwe wakaedza ukasita mweya wakadini ukatonetsa kuenda kwawo saka ini kuti uyu akuti inini ndini ndakataura seiko inini kuti seiko inini seikataura inini tazobva kumusha zvese zvapera takazodzokera kuharare handiti tazoenda takazoti gare takangofunga kufundira nzvadzi yangu uyu iAlbert kati Albert inzwa makadiko tipo makadini ukati sekuru muze mazuva ukachasara kunamata ngatinamatei mwari mumwe ane muzvokwadi sekuru ngatinamata sekuru kana ari machokwadi ndo mashoko angu andakataura saka wapedzotaura zvakawanda ndoba mukadzi wakabva abvuta foni akati tate mingu kuti takaromba tikati aiwa tinotaura newe ndoti andisina nzvadzi yangu takakosha nemuroro achiti foni makandidota nenjodzi yangu iwosiyana nafoni dzosina foni kwanzodzi yangu ndakata foni achiramba ine foni usho ini handakufuna chitiba wakaromba handinakuzoengea wakaromba inini handisikaona kuzotoengea yakaromba iye ndienda kuti azvichenese naye murora dzikisai muoko tati tete zvese zvomuri kuita izvi zvokusungidza maoko macounter accusations haasorovi anything murikuzandora haana zvaanosorova hama munokwanisa kuita 10 years muri kunokedzana asi chafamba havadi you have got a problem that needs to be solved. Solve the problem. It's no longer about the issue yekuti uyu akaromba. No, that's not the issue. The issue yapo ndekuti chiri kubuda pane mwana uyu chizikana kuti chii kana chichikaswa kuti chiende chodi choende chiri kubuda pamuroora uyu chozikana kuti chii kana chikubva chokaswa chodi choende kana muine zviri mumusha menyu zvinofanira kugadziswa zvobuda zvotaura kuti zvinogadziswa musha menyu chii because munokwanisa kamuita zvezvo zvamuta pamwe musha menyu mune ngozi pamwe ingozi irikutaura yes chechi hapana usikaenda kuchechi wese munhu unoenda upi kuchechi hapana usikaenda kuchechi but chechi pane zvainogona
nezvimwe zvesikaiti sei because mukadzinga dhimoni marinamatira handiti masolva problem dai baba rasiboni manamatira dhimoni radi raenda ramboenda masolva problem ayo rinodzoka ndozvatoka saka isu chakuda chii we want a lasting solution to the problem kuti musikana uyu handiti mwana asaramba aita izvozvo urutambudzika mwana ndozvandiri kutaura kuti zviri kutambudza mwana ngazvibve pamwana asi ngazvizivikanwe kuti chii chiri kutambudza chii ishe kuti ninge wakaromba inini kuromba ka in this case mamiriro akapita nyaya yenyu nyaya yekuti kuromba haina nebasa because hamusitaura kuti akaromba chii chaakaromba chii chiri kuti mwana arwari angamuona bambo Patrick kuti chaakaromba uyu chiri kuti mwana adi atambudzike chii hapana ruziya asi murungoti in the name of God go in the name of God Holy Ghost fire whoa fire and then the end of the day maita solution ere bambo maita solution ere maitei matonhodza uye pamuzovera matonhodza chete asi hamuna kupedza chii dambudziko muri kuti kune matambudziko 2 ari mumusha 1 renyu chairo ndere mwana wenyu ndona munofanira kutarisa remuroora handiti raakudawo wekwake waripo kuti wazivewo kuti ngerake bhosi kana riri amai wake kana rambuya wake munoridii ndakamona ndizva kana uri mudzimu wekwake ngaombererwe ndekwani ndekwake imi misiyaine nechii nazvo imi konzentreta nechii newenyu uyu muzoti wenyu uyu chenyu chiri pane mwana apa chii chamuda kuti mugadzirisa kana uyu akanzi akaromba kao ngaabatwe nenyaya dzani dzake handiti abatwa nenyaya dzake then mubatsira kuti asorove chii nyaya dzake chiripo ndechoti kana kubatwawo nenyaya dzako bambo gadzirisa zvawadi handiti ndo pane nyaya chetepo zvokuti tiswazoti chi izvo zvinotoitika bambo zvinotoitika munotonongedzana pakaitika chinhu chete chisiri chiclear kunongedzana hakudii hakushayikwi kune kutoripo pamwe muri kwasa zvotoona kuti wamunotonongedza ndiani problem wamunoti munyarari ndiye une dambudziko rese akangona zvinoita baba saka is not about this blame game wazodai it's about doing what we call root cause analysis chii chakonzera kuti zviri kuitika zviitike kana tazviona toita sei dambudziko sei ndopane nyaya musikana anzo arikudai imba yake haatadziswi kupinda mumba make nechidhimoni chenyu chamuinacho musha menyu anzo dzingai chidhimoni mwana wagare zvakadii iwo kumwa kwenyuwo wakomana wangani wangaita kuti nhasi adana nemusikana 2 days zvaakuita nemusikana achazwisisi musikana wakari kuita sei anodzokera ku 2 days 3 days mwana hazviiti itia kuti upenyu wana unake zvamunokwanisa kugadzira zvitese ngazvigadzire ndosaka ndati musikana aripo handiti endai pane mbuya ari padzana chera handiti akusungudzire imwe yawo ubude matovhunza zvese zvamuda kubvunza mese zvese zvamuda kubvunza musaekunazoda kuzobvunza madzikarusima kana makutara kudzoka kwarani ai bvunzai ipo papo kuchibvunzana direct chii mobva pamani chokwadi chekuti nyaya yombobuda pamwana chimbori chii anzwa because inini chandoshora ndechekuti uyo muroora
andika there is no way zvikubuda pari zvizvomusha mene ngezvake nekumusha kwake mune vana zvinobuda kuwana wenyu ndikuda kuwana wenyu kuzvobuda kuti zvaita sei even yacho pawakauya wacho iye akabva masvingo kuya kukasta anditi wakati nyaya yedu vamurora ndei akama muripo wakati nyaya ndei angodzikanga chikaenda kuti munhu akabva kumasvingo kuya kungoti chii zinga basi Holy Ghost chi in the name of God go enda kwakabva nerudzi rwako nevana vako go in the name of God go akakata woko akati dawo ajawo munopera but takusolva ere problem saka ndati enda yapo izvozvi mwana ari kuenda nemwana wake mweya unosumudzwa mubvunza zvindaumbudza mwakabatsi mutitaurira muno kuti hazi chii munakaenda kuna chechi moendeswa kuti nakuda chechi futi tokutsvagira zvese chatikuda izvo at the end of the day musikana uyo ava nenomwaka kana paine chinhu inogadzirika hapana chisingagadzirika uno haakakenyu kadoka kachitori kadhimoni kachazoya kaakangozi makuzendai Nene mombe. this week tatine magrupu makanaka rumozambique 3 there were 3 groups dzabva muno dzadziri kutina mombe dziri kucrossa kupinda mozambique kunoripa kumozambique kuendesa mombe kumozambique nenyaya yemukosi this week chete ndosaka ndikuedza kutaura kuti iyenyu iyi chitori dhimoni iri richitokwanisa kutoirwa mvura richienda hapana asi rakazoenda endai pana chera